Amen. Vasangotenda kutsikeredziwa ngazvito zvaitwa wanga muti. Hallelujah. Amen. Instruments vasangotenda ichibatsa pasi. Arongodira instruments rabva oranda mudzimu. Hallelujah. Amen. Kavanhu vakudzorere kadziwo rosha mudzimu matsiera dzvana namusi. Una instrument kana usina. Rikadziwo rosha mudzimu. Kavanhu vakudzori kavatende ubabu honeni hamudzimu. Kavatende useza mudzimu wavo ene ate. Achichava chine chipinga chori vaseze muneba ichi. Hallelujah. Hallelujah. Come on, put on the play of a person. Mother, put a pass here, so now. What's your feeling?